mimba yakanga iripo zvesendi yakazvarwa mwana ngeni dzimwe mimba idzo hanza ndakonfema hangu waziya pamwe ndogona kuda kumhanya kuda kuwaziya kuramba kana kubvuma waziya but handisati ndaita sei ndanzwisisa. Finally, Maloti accepted Hulengende's apology after Hulengende achita pamwe chete nekumitisa mumwe musikana anonzi Kari Karishma weku-South Africa anova muvhenda. Asi nekutyisa plus kutuka kunoita Maloti anotombochitwawo. Ndo paunoona wega kuti marriage haina formula. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe ne-every update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I'm back again nerimwe gossip riri kupisa pamusoro peMalongende movement iyo iri kutrenda zvamanje manje. Following the fight between Malongende and Ketina Anania, kwakaita kuti Ketina abuditse kuchitwa kuri kuitwa Maloti na Hulengende. Ketina revealed relationship ya Hulengende ne a South African girl anonzi Kari Karishma, ari kuti ane nhumbu ya Hulengende ya ari kuti yava ne 4 months pari zvino. Asiwo nerimwe divi Hulengende wacho ari kuti haisi yake nekuti Kari Karishma uyu anorara nevanhu vakawanda. Kubuda kwenyaya iyi kwakaita kuti Hulengende naMaloti vambosvika pakunetsana, asi zviri kuzoratidza izvo kuti Maloti akazoregerera munhu wake, nekuti taona a trending post ya Hulengende iri kuratidza kuti akaregererwa, iyo yanga yakanyorwa kuti thanks nekundiregerera, made decisions nekutsamwa cause wawaenda, but ndakazoona kuti ndiwe munhu wacho wandinoda mili. Paposti iyi pabva paiswa song yanga ichirira iri kuratidza kuti Hulengende aimbira mili bhebi rake. Ndo paunoona wega kuti marriage haina kana formula, nekuti kamutyisiro kanoita Maloti nekutuka kwaanoita, asi unotoona achitochitwawo. So ndikuda kukuplayirai mavideos ari kutaura nezvekuchita kwa Hulengende, asi kana mapedza kuteerera nekuona mavideos aya, let's meet in the comment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Ini zvemimba kumanaka, zvemimba ka indingatoimba aize ndingatoimba mimba matoiona aize mimba yakanga iripo zvesendi yakazvarwa mwana ngeni dzimwe mimba idzo hanza ndakonfema hangu waziya pamwe ndogona kuda kumhanya kuda kuwaziya kuramba kana kubvuma waziya but handisati ndaita sei ndanzwisisa waziya mfana wangu vanhu vangozvita vakadhandwa nechigunduru, uye ari apo ndakadhandwa, uye ari apo ndaka humanei ore toboti ndizvo right ati nhumbu ndeyangu ndiyani wazi zvekuti munhu angori wakapregnant test kake achidhandwa ne150,000 ubva angoona kunge chigunduru chaJehovha ndo chiri nani wazi kuti hachisi nani pakuti chigunduru chaJehovha chakaroora chigunduru chaJehovha chiri mumarriage, asi kana iwe wakutofunga kuda kuita damage wazi relationship yechigundura kuna zvakadaro. Umana mimba dzinongomuka dzakutotamba mimba lazi aikaitika sei kwezi nini aziya saka ndakatotunda Satana pinda mumba atipi Satani ndamchuma
ndichangovhura dhoo ndaona huma, ndaona magiya angu achimapuma, anga achitoona rima, akatobata chamba changu, ndamusvikira ari pamubhedha wangu, Satani ari mudheni mangu, chiti ane mimba yangu, ndikati Satani apinda mumba, masini yese abva makumba, achinyeba nemimba, akuda kunditambisa karumba, Satani apinda mumba. Wayo po. Satani daraba chimba. Ichimura machasi November. Kamba wakasini. Pane zvimwe zvekuzopuwa vana vasiri vedu zvatisingazivi. Ndikatadza kuziva kuti apa ndatundura mukati. Ndikatadza kuziva inini kuti aiwa. Musikana uya ari kudo hake mbiri, ari kudo mafollowers. Kozi izvezvi vanhu vese ende uona chiri ndati same skill, uona same style uyu kuitika. Skiri iyi ichaitika zvekutodaro ende zvakutoita wese kozi vanhu vakasekererwa. Mahuri akungoti kana daita mbiri, mahuri ari kungonyeba. Ende nhumbi yanhingi vafana kabhebhi kaikamusuya kaika kwarei mamwe. Mwana wacha akadani matistora aita kunosvika 10 15 mukamaverenga. Matanotanga unoti nhingi nenyaya yekuti wakuda frame kuti masiyana. So wakutry kuti handingazosiyana nemunhu ane mbiri ndisina kubenefita something. Wakutanga kuda kuwana mafollowers. But mafollowers angu anotokufollowa waize KB musiwoyo, but unoita nezvei kwewewe? Vanhu vane vachikufollowerei kunyeba kuti wakamitiswa nemunhu asi iye akakumitisa. Mafollowers acho ozoitei nawo. Kuzi nyaya yekumitiswa uzomitiswe 10 years ka ingoti semunyaya. Waize. Ende musikana wacho kamutarisa ka anoita ngasingatogone shona but machatsi anga akanyorwa neshona. Musikana iye haatogone shona. Waiziya shamwari? Musikana uyu inini ndotomuziya. Waiziya? Ndotomuziya musikana ndakamuona kumangoma Messina. Tabaya kuMessina piki iro tore pabhodha pakuti akanga aina angoshelazi. Munhu akanga anedza kuSouth Africa aye muri zvisho. Ndiye munhu waive naye musikana iyoyo. Waiziya? Musikana izvo kuti chero akatotsvagwa. Ene ndonatsa kuti inyaya yakungoganwa hayo nevanhu vari kunoku vane mabhifu avo, but chero ukatomutsvaga musikana iyoyo hatotauri shona musikana uyu. Ndakambopera ndakataura naye hatotauri shona musikana iyoyo kozi anenge muhameno muvhenda here kana muAfrikaans anoti muti but hatauri shona. Ende chakanyanyopotsa vanhu vabhilivha inyaya yekuti ka pese panowanzotaurwa nyaya hamutore kana 30 minutes kuresponda, but yanezuro iyi kubva nezuro wese mamurizi. Uona chiri mwana wamai zvikuitika. Pamwe pacho tikuita tiri vanhu vanototidza zvinhu. Tine vanhu hobho vamwe vasiri kushanda waiziya mwana wamai. Vatatomutsa izvezvi nyaya yekulauda pamwe pasiri kuda izvozvo. So ini pandakaona nyaya iya waiziya senyaya isiri. Uona dzimwe dzandomhanya kunopindura dziya mwana wamai. Nyaya dzekuti ona nyaya iya indaingofunga kuti pamwe zvinyayo zvepamidziya waiziya. Kuti munhu yaya inini ndanditonyatsomzivi musikana uya. Waiziya? And then kutozonoona nezuro tipazi ndakutoscrolla ukandarara tobva ndiri kuona aisi inhu wamitisapo apo ndakatanga kutsvagirudza zvinhu kawaiziya ndakutoona hura ndopa ndakatobva ndatorwa live papo ndatonoti pandakambochiona chinhu ichi handina kuda kumboda kuita pawa pakuti hasi zviko waiziya handiiziye nyaya iyoyo. Bosman takazonzwa ketina kuti zvona hanzi maakufonera musikana maakudii ende musikana aibhadharwa aipiwa mari namaloti kuti asataure nyaya. Uona uya angori munhu asati atopedza next week motomuona achiuya neimwe nyaya pakuti aim of progress munhu agara ari kurwa. Waiziya uya munhu agara ari kurwa. Ndotaura nemusikana uya sha musikana uya handimuzivi ndakaonana naye kushopu kuya. Saka ndachandotaura naye kana chitori chihure kacho kana kutoitwa chitopfuura ikoko but handimuziye musikana uya. Waiziya shamwari? Handimuziye musikana uya. Waiziya but isusu tiri kuti vanhu ngavabhilivha zvavari kuda kuita se tavari kuda kubhilivha pakuti inini mwana wamai nini vana ndagara ndine vana vakawanda. Waiziya? Kana mazuva ka superstar uda mawife ndine vakadzi kainini
uziya but hatizomborambi kani vamwe vakavaziya but pane zvimwe zvinosiri necessary hativazivi chaini vamwe vanhu vatotova nevakati vatona mupadzeni pepe nevamwe vakudhara mabhebhi mamari toripo pepe pakuti chigunduru chinotori nelove hatiite vanhu rafu waiziya but uyo musikana uyo handimuziye waiziya mwana wamai Aiwa pamasimbisa maita zvinhu zvese clear because neniwo ndakutoshamisika kuti but chakazondishamisa manje Ketina wachaita chaina maaudios zuva rese rakadoka pasina chauya nhasi achinja nyaya vanhu vari kugadzira zvinhu vachifunga kuti vanodonhedza isusu but inini vanhu vanambondidira zvekunanga matsvinzva zvekudhandana nevanhu vanhu vanambondidira izvozvo so aufoka raita urenda kuya saka aufoka wakadonhedza vanhu sezvavanhu vachitaura zvaizvo inini vanhu vanambondidira zvekutundisa mahure inini waiziya ko iwe vanhu ndoti isi titore mahure vanhu vari kudhandwa nani 10,000 nekuti nini iwo ndiwo uri padhuze ndiwo unenge uri nani atsvanga kuda vanhu vakudaita femu because mahure ese izvezvi afunga kungoda kuita mbiri vamwe vaitomboshandira mhuri nechinhu chavo vatiti zvavachadaro vakaona kutoti aiwa tomoenda kusocial media ndokuona kuti ndine nhumbi yajapresa ndakutanga kutorerwa gofa vanhu vakuda zvinhu zvamahara oziya mnamwe nenhumbi yanhingi akutorerwa gofund nevaya maenemies anaida kumakisawo munhu oziya saka mahure aya ada kutomamiswa otherwise tine vakuru vemasangano nemapasta atichatonzi adhandwa mahure because mahure anoda kungonzi akadhandwa oziya